apa zvakaita senyanza apa ndi apa zvakaita senyanza rudo rwa Jesu rwatisanganisa rudo rwa Jesu rwatisanganisa rudo rwa Kristu Jesu rwakaratidzwa pamuchinjiko nyasha zhinji dzakaratidzwa pakalvari nanhasi unodana mutadzi nenziri dzeretsitsi nengoni uyai zvino titaurirane kunyange zvivi zvako zvakatsvuka seropa ndichazvichenesa samazai echando rudo rwakristu runoratidzwa pakati pedu pakati pavatadzi wakarembera pachikomo chekalvhari ngaatende rudo irworwo nhasi runosanganisa iwe neni satani ndiregere ntewere jesu satani ndiregere ntewere jesu rudo rwa jesu rwatisanganisa rudo rwa jesu rwatisanganisa apa ne apa zvakaita senyanza apa ne apa zvakaita senyanza rudo rwa Jesu rwatisanganisa rudo rwa Jesu rwatisanganisa chinoita kuti mutadzi arambe achirarama wakanaka achifa imhaka yenyasha norudo rwakristu chinoita kuti mhombwe imuke panhovo iri menyu isina kubatwa nechirwere rudo rwakristu chinoita kuti mutadzi arambe achiona zuva ave nepfuma adye ararame upenyu hwakanaka kudarika wakarurama rudo rwakristu dai rusiri rudo rwakristu tingadai takafira pazvivi zvedu ngaavongwe kristu norudo mazambara ariyo ane runyararo mazambara ariyo ane runyararo kwapera kutambudzika tosvika uko kwapera kutambudzika tosvika uko apa ne apa zvakaita senyanza apa ne apa zvakaita senyanza rudo rwa Jesu rwatisanganisa rudo rwa Jesu rwatisanganisa vakati vava noumwe vadzidzi vaigovana pazvishoma zvavanazvo rudo haruiti uvenge wokwako uyo unoti unoda kristu achivenga hama yake murevi wenhema mwari rudo musava nechikwereti kunze kwecherudo bedzi dai rusiri rudo rwakristu vazhinji vakaparara ngaavongwe mazambara ariyo ano runyararo Jehovha ngaavongwe norudo rwakaratidza pamuchinjiko apa ne apa zvakaita senyanza apa ne apa zvakaita senyanza rudo rwa Jesu rwatisanganisa rudo rwa Jesu rwatisanganisa